isu segovernment sebazi redu rekufambisa mashoko takaona zvakakodzera kuti tisheedze vatori venhau nekuti ndo basa ravo rokufambisa mashoko kuti vaudze vanhu veZimbabwe kuti pari kuitwa zvidavado muHarare panonzi paLiberation City pachikomo cheHarare cheWarren Hills. Saka ndo zviri kuitika pano. Saka tati imi muuye pano muzoona zviri kuitika pano kuitira kuti kana makutaura kunze uko motaura zvine ungwaru zvine udzamu nezviri kuitika pano. Basa riri kuitwa napresident nehurumende yavo yekuti zvinhu zvepano hasi zveZimbabwe chete ndezvemuAfrica yose nekunze, nekuti toda kuudza vanhu zviri kuitika panyaya dzekuti takabvepi munyaya dzedu dzekuzvitonga kuzere. Saka ndosaka ichinzi Liberation Museum ende area yose inoi inonzi Liberation City ende zvakawanda zvichaitika pano kuitira kuti vanhu vachabva kwakawanda vachiuya vachiona pano. Pachaitiwa zvimota zvinofamba nemudenga zvakafanana nezviri kunana Europe kunana Switzerland chichabva pano chichienda kuHeroes Acre yekuti vaya vada kuona vaya vanonzi matourist muchirungu vanenge vachibva pano vachinoona zvikuHeroes Acre vodzoka futi voya pano vogara pane nzvimbo dzekudyira vodya vane zvokuona kana vada kuona mitambo yenhabvu iye zvino World Cup vanhu vachauya kuzoona World Cup ende vemisika vachauya kuzoitira musika kuno. Kune nzvimbo yekumusika yekutengesa muriwo, kune nzvimbo yekutengesa zvirimwa, kune nzvimbo yekutengesa kana zvimwe zvakangosiyana siyana zvigadzirwa ndo zvichaitika panapa. Saka pano pakakosha paLiberation City. Titsanangurewo nyaya yezvicherwa zviri kutaura kuti pane zvicherwa zviri kuwanikwa panapa. Kana pakacherwa kare iye zvino hapana chiripo. Iye zvino chiripo ndechekuti tiri kuvaka musha mukuru unonzi Liberation City. Saka vari kutaura kuti pari kucherwa gold panapa, hapasi kucherwa gold. Riri kutotsindirwa kana gold racho riripo, riri kutotsindirwa pasi. Saka richagara riri pasi ipapo, museum iri pamusoro. Tikazisa veruzhinji kuti zvivakwa zviri pano zvakamira sei? Zvakuda ndikirike muchidimbu. Zvivakwa zviri pano iye zvino pane museum yakutotanga iripo yatinoti muchirungu 3D yekuona kuti inenge yakamira sei museum. Tabva ipapo toona veZimbabwe Defense Forces ine zvairi kutoita, iri kutotanga kutovakawo kuitira kuti iratidzire zvombo zvayo zviuye pano. Pane museum futi iripo maona futi dzakashandiswa naTongogara muHondo, zvakashandiswa naVangomo, zvakashandiswa naVamuzenda, zvakashandiswa naVamazorodze zvirimo munomu. Saka ndo zvimwe zviri muno. Iye zvino kuri kutovakwa maservice station, kuri kutovakwa vana kokudyira, kuri kutovakwa musika uri kutovakwa zviri kuita. Saka zvose izvozvo kozoitwa inonzi recreation pekutambira vana kuri kutovakwa izvozvo panapa. Unokosha mari yakawanda zvakadini mudziyo uri kuvakwa panapa? Panapa pachaiswa mari iye zvino mari ichaiswa pari zvino i350 million mari yekunze yemauser, asi unogona kupfuura ipapo. Kupedzisira veruzhinji vakasununguka iri kuuya panapa vachionawo. Ndo zvatiri kutoda sehurumende kuti ngavauye vachiona kuitira kuti vayemure kwatakabva, zvatinoti muchirungu kuappreciate kwatakabva Liberation hondo yedu yechimurenga nehondo dzakaitika futi muAfrica, kuzvisunungura kwatakaita seAfrica nekusunungurwa kwakaitwa manhapwa dzekuAmerica dzemaslaves. Saka toti ngavauye pano vezvikoro kunyanya ngavauye vaone. Handi maona kuti pane zebra iri pana pambizi, vakawanda vana havazive mbizi, ngavatoda kuti vauye vachizoona pana.